Kuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Nanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Kana mava kundipostirawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma zvakaitika kwandiri nemurume wangu ndezvekudai svo. Takaitawo nguva yakati rebei tichingotsvakawo vanhu vanokwanisa kutibatsirawo. Tainge tichitsvaka vanhu ava paFacebook zvekare. Vamwe vacho tainge tichisangana navo paTikTok. Vazhinji vatainge tichisangana navo paTikTok vainge vari maProphet. Kana makambosanganawo nemamwe maProphet, vazhinji vacho vanobva kuna Nigeria kana kuti kuGhana, vanoita zvekuprofesaya. Saka takabva tazosvika pane imwe position yekuti tainge tava vanhu vainge vava sort of like addicted kumaprophets iwawo, zvekutoti each and every night taitomeka sure kuti tatopiwa prophecy tisati tarara. Saka nekufamba kwenguva zvinhu izvi takazongonetawo nazvo kudzamara murume wangu azoti regedzai timbotsvakawo rubatsiro kuZimbabwe. Saka sevanhu vainge vasina access yekuti each and every time tinokwanisa kungosimuka tichienda kumusha, takabva tazongotanga kungotsvakawo vanhu vanobatsira vekuZimbabwe. But vanhu ava vatainge tichitsvaka ndevaya vanowanika pamasocial media. Saka takati tazowana vamwe madzimai ava takasangana navo paFacebook, ndokubva vatiudza dambudziko redu, vakabva vati vainge vachikwanisa kutibatsira. But inini madzimai ava vakati vatanga kutibatsira, moyo wangu ndainzwa kuti wainge usina kusununguka. But murume wangu iye ainge achibheliva zvose izvo zvatainge tichiudzwa namadzimai ivavo, vachiti zvimwe zvacho inhau yekuti zvainge zviri zvinhu zvekuti zvainge zvakavanzika, ndokusaka tainge tisingakwanisi kunzwisisa chimwe chiprofita chacho. So mukoma murume wangu iye akazongoramba ongobatsirwa namadzimai vaya, kudzamara madzimai vaya vazoudza murume wangu kuti tinge tichizokwanisa kukunda hondo dzose idzo dzainge dzakatarisana naye, because iye murume wangu ndiye ainge achinzi ainge aine mhepo yeurombe yainge yakagadzikwa nehama dzake dzisingadi kuti iye ange achizobudirira. Vachitaura ivo vainge vachitoti zvinhu izvi kana zvikasakwanisa kugadzirwa, iye murume wangu kana kudzokera kumba chaiko anokwanisa kutotadza kuzotodzokera kumba, because mhepo dzacho dzainge dzakagadzikwa paari dzainge dziri mhepo dzekuti ange achizongofa rufu rwekuti kwacho kwaanozovigwa anozotongovigwa kunyange hama dzake dzisipo. So mukoma takazoti tichinzwa zvose izvi tikabva tati zviri nani kuti tinge tichingotevedzera zvose izvo zvatainge tichiudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizviita namadzimai ivavo. So madzimai vaya vakabva vati painge pachidiwa ivhu, but ivhu iri iye murume wangu ndiye aifanira kuti ange achizonoritora kumusha kwavo. So takazoti tawanawo mukana. Unfortunately inini handina kuzokwanisa kuzoendawo nemurume sezvo tainge tiri vanhu vekuti tainge tichingotambura. So takati tawana mari iyaiya, murume ndokubva azoenda kumusha ari oga. Zvose zvaainge achiita aimeka sure kuti aipotawo achindipawo maupdates, achindiudza kuti zvainge zvichifamba sei. So akabva azondiudza kuti ainge akasvika kumba, mushure mekunge asvika kumba ndokubva azotora ivhu riya kumusha kwavo, then ndokubva azoenda kunoona madzimai vaya. Ende nepaakazopiwa minamato yose mushure mekunge vazanganisa minamato iya yavainge vapa murume wangu neivhu riya, zvose izvozvo akandirakidza. Akati apedza kuita zvose izvozvo, then ndokubva azodzoka zvake kuno kuSouth Africa. Saka akati achinopinda nemunamato uya mumba, mukoma mwana akabva atanga kuchema. Mwana akachema mukoma zvekuti ndakazogumisidzira ndava kusaziva kuti zvino mwana nemachemero acho ainge achiita ndomunyararidza sei, because mwana akatanga achambochema achiti kana akachema ndikamupa mukaka obva amboita sekunge ainge anyarara, but airamba achingochema kudzamara azoita zviya zvekutora mukaka. Akachema I think mukoma for more than 2 hours non-stop. Akazotopedzisira atoshoshomara izwi ndokubva
ndokubva azongonyarara. Mwana akangonyarara ndokubva atotanga kutoseka, achitotanga kutochema. Asi zvainge zvichityisa pamwana ndezvekuti aita sekunge paine umwe munhu uyo waainge achitamba naye, iye waainge achingoona ari oga. Tikabva tangoti zvimwe kudawo pane zvimwewo zvainge zvakasengedzwa pamurume wangu apo paainge achibva kuZimbabwe achiuya kuno. Takabva tatora muteuro uya ndokubva tatanga kukusha mumba. Mushure mekunge taukusha mumba mukoma, tikabva tazorara zvedu. But upenyu mukoma, ndikangoti upenyu hauna kana kumbogara wachinja, because tichishandisa munamato uya mukoma, kana nini hope dzandainge ndava kurota dzainge dzangova hope dzekuti nguva dzangu zhinji ndinenge ndichingorwiswa kuhope ikoko. Murume ndakatombomuudza kuti ko wadii waita kuti tinge tichimbomira kushandisa munamato uyu. Asi semunhu ainge ari iye ainge akafambira nyaya dzake, akabva atoti izvi zviri kutoitika zvinotoreva kutoti hondo idzi tichadzikurira, saka muteuro uyu utoripo pabasa. Zvekare tichinotaura nawo pafoni madzimai vaya vainge vachitotiudzawo vachiti zvose izvozvo zviri kuitika musaregedza kushandisa munamato wandakakupai, because hondo idzodzo dziri kutozama kukuchikidzirai kuti muregedze kushandisa munamato iwoyo. Kana mukangogara maregedza kushandisa munamato iwoyo, hondo dzacho muchaona kuti dzichazouya dzatova times 5 chaidzo. Nekutya mukoma, takazongoramba tongoshandisa munamato uya. Zuva rataifanira kuti tinge tichipedza kushandisa munamato iwoyo mukoma, takamuka mumba muine Mazai ainge akaunganidzwa pakona yemba. Saka takati taona Mazai ayaya akaunganidzwa pakona yemba, ndokubva tatora mapictures tikabva tatumidzira madzimai vaya. Asi chiri kutinetsa mukoma ndechekuti madzimai vaya vakabva vati ivo hapana kana chavanoziva about Mazai iwayo. Vakatoti zvimwe kuda ndimi makarongerera zvenyu Mazai iwayo, ndokubva vadhimanda mari iyo yataifanira kuti tinge tichizovapedzisira. Takati tavapa mari iyaiya, namba dzavo nanhasi uno mukoma hadzipindi. Saka hatichazivi kuti Mazai atakaona akaunganidzwa mukona, Mazai ekuti akabva kuna madzimai ivavo here, kana kutoti mamwewo mashiripiti akangoitika. Mukoma, inini nemurume wangu we are very confused, ende kana tikatarisa situation yedu haina kana kumbogara yachinja. Zvaizvezvi murume wangu akatombopotsa arohwa nemotikari, achitongofambawo motikari iyaiya yakatongobuda muroad ndokubva yatopinda mupavement, yainge yaluza control, zvekuti motikari iyo dai yainge yakamubata murume wangu angadai akafira paspot. Motikari iyoyo yakabva yanopinda mushopu, yakapwanya mawindo ose, ikabva yazonomirira mushopu. It was just a near miss. Dai murume wangu akatofira paspot, kana kwanga kuri kunzi motikari iyoyo dai yainge yakamudhuma. Saka zvinhu zvose izvi mukoma zvakazoitika, we can see kuti zvakazonyanyisa kuita wese mushure mekunge murume wangu azonzi aifanira kuti ange achienda kunotora ivhu repamba pavo, ndokubva azoenda neivhu riya kuna madzimai vaya. Nanhasi uno madzimai ivavo avatombobatiki. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Anzi takatanga tichaita zvemaprofita Epa Tik Tok, maprofita anobvawo kuNigeria neku Ghana. Kana kuri kunziwo makambobatsirwawo nemaprofita iwawo Epa Tik Tok vanobvawo ikoko kuna naNigeria kuna naGhana, please uyaiwo nenyaya dzenyu mubva mazotiudzawo kuti my experiences enyu ainge akamira sei. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma, kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa, ndakabva ndazosangana neumwe mukadzi uyo wandakazotanga kudanana naye. But mukadzi uyu wandakasangana naye iye mukuru kwandiri, iye ane vana vake 4. So kumashure uko inini ndainge ndiine mwana wangu 1, then ndokubva tazoita umwe mwana wedu 1. So dambudziko riripo mukoma nderekuti inini ine mukadzi uyu
tine maassets edu atakakwanisa kuunganidza tiri vaviri. Kumusha uko takakwanisa kutenga mastands edu maviri. Iye akabva ati sezvo inini wakandiona ndiine vana vangu, so inini ndikuda kuti ndinge ndichiunganidzawo mari yangu yekuti kana ndikazotengawo stand iyoyo inenge iri muzita rangu, kuitira kuti kana pakazoitika zvinenge zvaitika pakati pangu newe, at least vana vangu vanokwanisawo kuzowana pekugara. Iye akabva ati stand yechitu yatichatenga tichabva tazoiisa muzita rangu zvekare, tobva taiisa muzita rako, then next of kin tobva tazoisa mwana wedu uyo watakazvara tiri tose, kuitira kuti vana ava pavanozokura weduwo mwana uyo watakaita akwanisewo kuzoti upfumi hwababa vangu pasazova nema problems. Saka takabva tazotanga kuunganidza mari saizvozvo ndokubva tazotenga maproperties edu. Takati tatenga maproperties edu tikabva tazotenga zvekare motikari dzedu. Dzimwe motikari dzacho dzinoshanda dzichiitawo zvemishika dziriko kumusha ikoko. Zvino dambudziko ravapo nderekuti hama dzangu idzo dziri kuti mukadzi wako uyu wawakawana iye sezvo ari munhu wekuti akagara atozvara vana vake 4 already, then mukabva mazozvara umwe mwana 1, meaning kuti mava nevana 5. Saka unofungidzira here kuti achakwanisa kuzokuzvarira umwe mwana? So mukoma ipapo ndipo pandava neconfusion, because iye mudzimai wangu matauriro ake iye ari kuti kunyangwe ukati uri kuda vamwe vana vaviri kumberi uko, ndichazama nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichikuitira vana vacho. Akati kunyangwe kupinda muvana 6 haatyi kuzvara vana, so that anokwanisa kundifadza. Asi mashoko manje andikuramba ndichingofidwa nehama dzangu, kana neniwo mukoma handichanzwisisi kuti hama dzangu inhau yekuti dzakangovenga mudzimai wangu here, kana kuti patoriwo nedzimwe nyaya dziripo, because mudzimai wangu uyu munhu wekuti hongu semacouples munokwanisa kumbonetsana, but iye munhu asina hondo kana chiya chibehavior chekuti ndoenda, but kana tikangoita dambudziko, so kana kuri kunzi akaripota nyaya yacho kuhama dzangu, then hama dzangu dzinobva dzazotora nyaya iyoyo, then pavanozodzoka kwandiri vane kamwe kamutongeroso kavanenge vachiita zvekuti in the end vanobva vangotaura mashoko ekuti zvinongonetsa kuti muroora wacho nayewo mukuru kwatiri, nekuti inini sezvo ndiri nemukuru hanzvadzi dzangu dzose vadiki kune muroora. Saka vanobva vangoti zvinonetsa kuti utange kutongesa mukadzi mukuru, iye anofanira kungorizina kuti zvaakapinda mumarriage iye ari mukuru kumurume wake, anofanira kuti ange achingorespekta murume wake. So ipapo ndo pandiri kuona kuti I have a great challenge zvekuti each and every time kana kuri kunzi pakaitika kamusindo mumba, handizozivi kuti mudzimai wangu kana azivisa hama dzangu ndopindura here hama dzangu, because the moment yandinozama kuti hama dzangu dzinge dzichizoitwa get involved in the story, nyaya yacho inobva yazopindurudzwa zvekuti at the end of the day ndinobva ndazotongoona kuti hama dzangu dzinenge dzakatongomakana nemudzimai wangu, ende dzinenge dzichishaya kuti mudzimai wangu dzingamubatira pai, then dzinobva dzazongomubatirawo ipapo pekuti anenge azodzikontakta achidzipa matomo ekuti dzinge dzichizotonga nyaya. Mudzimai wangu mukoma ndakambozamawo kuti ndinge ndichigarawo naye pasi kuti ndimuonese kuti let us keep our private issues private, but iye anoti ndinotya kuti kana ndikasazivisa hama dzako patinenge tanetsana, ko kana uri iwewe ukazotanga kuenda kunoripota kuhama dzako, zvimwe kuda havakwanise kuzonzwisisa nyaya yacho. So that is the challenge that I am facing in my life. Mamwe awo matambudziko atingati tine major issues between me and my wife. So ndiri kungokumbirawo kuti vedare vange vachindibatsirawo kuti ipapo pangagadzirika sei, ndingazivisawo sei mudzimai wangu ndikumudzidzisa kuti kana ari maprivate issues emumba, kana tikangonetsanawo netunyaya tukudiki iye hana yake ngaisarova kuti inini ko kana ndikatanga kunomumhangarira kuhama dzangu, then hama dzangu dzinobva dzazofunga kuti iye anenge achinditorera advantage because iye mukuru kwandiri. Ndiri kukumbirawo kuti mundionesewo kuti ndingamuudzawo sei kuti iye paanenge achifunga
anofunga kuti ari kuenda achinozvininipisa kune hama dzangu, but idzo hama dzangu pachokwadi hadzitombomufariri zvachose, because recently pane imwe hanzvadzi yangu yandakazotombobloka mushure mekunge anditi imi mukoma madii mangotsvakawo umwe wezera renyu, ndokubva amenshena imwe shamwari yake uyo ainge achangobvawo kumurume, akabva ati kana muchimuda bhuti munongoita ka snake underground, mungozvarisana naye zvisingazivikanwe mobva makudza dzinza. So ndakabva ndamubloka, ndikabva ndati never again in your life, handidi kana kuzombokunzwa uchindiudza zvauri kundiudza izvozvo. But now we are back into speaking terms, but ndibatsireiwo hama dzadiwa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi ndibatsireiwo hama dzadiwa. Hey, relationship yacho iri very complicated, uku hama uku mukadzi, but pakadai so anenge akakosha ndiani, mudzimai kana kuti hama? Oteerera mudzimai here kana kuti oteerera hama? Zvakangooma hazvo vedu we.